Hello guys, tadzoka zvakare nenyaya yedu. Tokuindira mberi, tapa part 4. Part 4 apa pakamira pakadai guys. Pana someone andibvunza achinditi hanzi pamabuilder ako wakazvifambisa sei? Waita zvekutumira zvinhu here kuti iwo vaka usipo kana kuti? Ndisati ndaenda kure guys. Regai nditi kune wese ari kuda kuvaka, kana uri mudiaspora uri kunze uko, kana kuti uri munomu hausi kukwanisa kuti kuinda kwauri kuda kuti kumba kwako kwauri kuti kuvakwa, saka munhu waunotrasta waunoita kuti pachivakiwa iye ange aripo, munhu waunotrasta, hama yako chaiyo chaiyo yaunotrasta. Because kuti ungotumira zvinhu mabuilder achingovaka iwe usipo pasina munhu anenge achionaka, zvinozokupinza muna taisireva. Because munhu mabuilder vanhu venyama, zvinhu zvako zvogona kusafamba zvakanaka, masimenti anogona kutengesewa kana kuti zvinhu zvogona kudhileya zvononoka, vanhu vachiita zvinhu pavanodira iwe. Saka chakamunhu someone anenge ari padhuze. Inini maitiro andakazviita ndeyekuti kubasa kwandinoshanda ndaiti ndikaita off, then ndoudza mabuilder kuti chiuya tisimudzire, then vouya vovaka. Ndaitowo jakaboy ipapo. Ende chandoda kukudzai guys ka, panyaya yechikafu kumabuilder, chikafu vanhu vaya vanoda kudya vachiguta, kwete kudya nemavheji kana kuti vanodawo nyama. Guys, tsvakawo chikafu chiri nani chokuti unovabikira. Ini ndindaita zvokubika, ndovabikira, then ndabika kwakudya ndiripo vachivaka. Ende zvezvakanakira kuti pachivakiwa iwe uripo muridzi wazvo, unochitaura zvaunoda kuti apa guys itai so, apa itai so, ndoda kuti panzwai, zvobuda zvakanaka. Pano kuti unongotumira zvinhu iwe usipo, guys hazvizobudi zvakanaka iwe zvaunenge uchida, plani yemba yako yaunenge hazvizonyatsobuda zvakanaka. Saka ndikukurudzira kune vese ari kuda kuvaka kuti ita kunge uripo, kana usingakwanisi kuvapo nenyaya yemabasa, tsvaka munhu waunotrasta iwewe kuti ange avepo pazvinhu zvako zvichiitwa. Ende mabuilder anoda rudo. Usavatora semushandi, itomutora sehama yako yepedyo, because ndiwo uri kuda kuti zvinhu zvako zviitiwe zvakanaka. Mubate bho, anokuitira zvinhu zvako zvakadi zvakanaka. Chikafu mupewo chikafu chiri nani. Makuseni, ini vangu vaiti makuseni ndaivabikira tea, then masikati sadza, manheru sadza, vanonyanya kuda sadza. Saka guys, ndozvandiringokurudzira kune wese ari kuda kuvaka, especially pakuti unotumira zvinhu iwe usipo, tsvaka munhu waunotrasta kana kuti iwe unge uripo. Ndo chinhu chakakosha chikuru chandinokukurudzirai guys, kuti usabvuma kuti imba yako ivakwe pasina munhu waunotrasta kana kuti iwewe usipo, hazvizonyatsi kubuda zvakanaka. Thank you guys. Tokuindira mberi, toda kutenda vese vakasubscribe to this channel. Nevasati vasubscribe guys, mobile notification bell kuitira pese patinouya nenyaya musadarikirwa. Toda kuti tibudirire tose. Zvatinoitawo zvakanaka, ndaitirwa chakanaka, ndoda kuti someone aitiwo zvakanaka. Saka thank you guys.